No, Man crazy. it's so cool. No, it's insane. Guys, I'm out. Damn no, no town, no life, right? Yo, one thing, no Ngwere beside it. Tell me, pussy man, putting it on the floor. I'm not just on the floor. No doubt, Then I top in down. Mbele ndichikoda okuyenda. Rhythm aranda riponda. Tiri pajeni takaenda. Vasama kumeza ini, pasta ya no kumaini. Nauza kuti pasta era tipo pastiri. Silent patani ya kuteita tiri. Aiwa maskiri ya kutoenda miri. Angibate mingiri kutini temiri. Usatowanze hasha Chinotoda notenga marasha Sikosi sutile hasha Hey, tienge teka somba Tienge teka Tita rukuma Tita kutamba Huima mucho Olo Tiri Ante roba Chimbaba, ante tambe ni mbogoro. Pano zizi yangi trek ni mbogoro. Chamai manzo ukota kuti. Tiri kama rupa umunge umoyo. Endezo mango maizu zindine naro. Auza kuti ndisinga pepa chikaro. Aha, soya naro Atito mbate chivamu Kuti Ipapo ndakameta kutoita futi rasa Achidifidza chikora aiwa chikora chidii muvaudze kuti ndendakavata kidi ndotaura idi mango mahaha difidza Oh, auza kuti ndinenge ndakupindawo sengwere. Uya nehasha, oye, ndatanga ndirizi, apa ndinyerere vaudze, ndauya chimhanya kuchibva kure nekuti vakangotonzoke kumashure, vaudze zvemangoma izvi futa sahukure, zvemangoma ndinoimba ino handingataure, chipo changu mangoma sakarega ndisaure. Ndinenge ndatosvika neaore kupinda muroti vaudze mangoma aya nditaimba kusvika ndarira hapana noziye chii chinonzi bad ataura zvenetwana taura zveekoneti ndiri kuti bad handisi kuti pati vauta kuti nhasi masikati ipapo tenge